muone mashura akaboiliswa simbi inoweta. Nyaya yatiri kusaona panapa ma1 pari kunzi hurumende iya yekubroka ine zvimwe zvinhu zvayaikuita futi panapa yavhura hombe. So muri yeZimbabwe kana uchingotondoranda kudai so ndadzoka ndinenge ndine majoka ekuti ndingozivisana nemi tibva tangokandirana zvinhu zviripo because pari kunzi regime iyi iri desperate kuti ibooste revenue through new tax system. So Zimbabwe has officially launched the Tax and Revenue Management System, a modern platform intended to streamline tax administration and drive revenue collection. However, critics argue that the initiative reflects a government desperate to boost income amid a crumbling economy rather than genuinely improving service delivery. Finance, Economic Development and Investment Promotion Deputy Minister Khuda Mnangagwa described a system as a bold and transformative step in modernizing the country's tax administration. The system is designed to enhance tax revenue administration, improve taxpayer compliance and experience, and lay a firm foundation for sustainable and inclusive economic growth, he said. Deputy Minister Mnangagwa also claimed the system could provide a strong, transparent and efficient tax management system and platform and serve as a launchpad for government's ongoing digitalization efforts. Yet the launch comes amid growing skepticism about the government's capacity to implement reforms effectively. Zimra's Information and Communication Technology Director, Mr. Shamimoyo, admitted that the previous tax system had faced significant challenge, including inability to support key functions during peak periods, resulting in tax comes from manual tax clearance fraud with several bottlenecks. The old system also failed to handle the country's multi-currency environment since it was not optimal for such a dynamic tax environment. Moyo added, taxpayers could not have update their details independently, leading to outdated records due to capacity issues. Despite these glaring shortcomings in the past, officials are optimistic about terms which has been introduced in phases. Since 2023, it has adequate capacity and scalable platforms for an unlimited number of users and taxpayers, and the system has been stress tested and has adequate capacity. In addition, the system is highly scalable to cater for future demands and growth, Moyo said. Deputy Minister Mnangagwa hailed the system as a tool to eliminate corruption and enhance transparency, claiming it will allow Zimra to customize the platform for Zimbabwe's unique economic realities. Our financial system and economies are not like other nations, which means that we need something versatile and customizable, he said. We already have feedback from taxpayers that have highlighted areas that need improvement and a responsive government. We remain committed and progressive enhancement and providing the balance between taxpayer convenience and fiscal integrity. While officials describe term as a solution for streamlining tax process and reducing invasions, critics point out that it primarily serves a government struggling to raise revenue. Ultimately, terms will help reduce revenue leakages, widen the tax base, increase compliance, and provide clear, faster, and more efficient processes for both government and taxpayers, Mnangagwa said. Zimra Commission General Mrs. Regina Chinamasa also praised the system, noting it provides the real updates on tax accounts, allowing taxpayers to track their payments. Zvinhu zvacho ndikaramba ndichiverenga hama dzangu munoona kuzorara. Inini manje chandisingade manje kuti vanhu varare vachinzwa izvi, but tiri kungoti nyaya dzacho dziripo vari kungotaitena kutora mascrews achisunga pese kuti sunga dzisimbe. Tinoda kuti munyatsotorerwa mari ndo zviri kungodedza kungotaurwa. Amanaka nyaya dzemataxes hapana chakanyaoshata, honestly speaking. And ngatisanyemberani. Nyaya dzemataxes zvese kana vakada kuchinja kuti toda kutoisa tax yekutoti kana pese porungorwa 10 steps wobva wasiya dollar hazvina kushata. Zvamunozongobhowa chete kana imi murungotora matax musiri kugadzira economy. Matax ngaatorwe, but vanhu ngavagadzirirwewo mabasa, economy ingaita nane, vanhu havazvifile, havanzwe mutoro wematax. Kwete kuti iko zvinezvi kuti chero munhu ari ngokubvafa ada kutotorwa tax like zvavainga vari kutaura zviya. It's part of mataxes avakaintroduce kuda kuti wanzi chero mubetting ukawina usiyawo 10%. Kopo unodyiwa nokupawo mbijanere kana saini yekuti chiwedzera kutamba havaite zvo, vanongoda ponowina kuti unotisire imwe mari. Saka zvinhu zvese izvozvo zvakomanaka hazvinyatsobuda, so hazvinyatsomeka sense. But anyway, ndo nyaya dzimwe dzacho dziri kutenderera mhuri yeZimbabwe dziri kuitika. And
handizivi kuti zvichafamba sei. Ndakaona ZBC nezuro ichibuda chitauro nyaya zvekuti Zimbabwean content creators continue to face exclusion from Facebook's monetization program, which is limited to only 8 African countries. Ameno handichazivi muti muda kuti tinyatsoitawo zvekudii papapa kana muchinge makutiudza nyaya idzodzo dzekuti panoningirikina. Anyway, hatina zvazvinotibatsira kuti nyaya mungodzitaura. Imimi vanhu venigirikini tirikuda minister of ICT ngangofamba ende kuna Mark Zuckerberg ende mari yacho vanayo yekutozviita kupadhuze pana Mark Zuckerberg. Mark Zuckerberg ari paAmerica apa, kungoti minister of ICT wokutokwira oende ikoko kuti su nyika yedu yakadai so iri kudawo monetization. At least unoremembwawo nevechidiki vegore rino vachauya magenerations kuti aiwa tanga tisina chakadai so munyika but chakaunzwa naningi. Munotaurirana kuti mobvunza chii chiri kutadzisawo kuti chi kweduwo iyi Facebook monetization yacho isvike than kuti mungotaura. Ndo zvimwe zvezvinhu zvandachitaura kuti pamataxes aya munenge muchichemera mukawanza utuntu hwekuti tuma loopholes tokuti mari inge ichipinda munyika zvinokwanisa kubatsirai kuti zvinhu zvenyu zvive nyore zvive easy. But unongochiudza wacho ndotonzi aiwa iwo hausi kuda kutaurira utanga udaurwa nesu. It's like tiri kutongotaura kakoni zvakafanira uchitsura mwana kunga musoro uchiti usazodaro mwanangu uchinzoti mwana wako abao uti usazodaro mwana wako adai so mwana wako afoira unotomudza kuti wafoira verenga handinguzviona. But anyway, inyaya dzakawanda dziri ngotendera dziri kutaurika. Ina hangu handisida kunyanya kupedza nguva ndichinyanyawo dzifambira dzese. Ndinoziva kuti kunewo dzimwewo kana kuti kune vamwe, but ndoziva kuti panapa ndine something futi chandinofanirwa kusiyai makateerera kuitira kuti munyatsozoziva kuti zvacho zviri kunyatsofamba sei. But before I do that, ndoda kungozivisa vanhu vese kana uri muSouth Africa uchida kuregisterwa company nekuvhurwa FNB business account, pane mufesi anonzi ONO Education Research anozvigona. Batai nhamba dzake ndakuisirai pascreen idzo, mutaure naye akuregisterei macompany movhurwa maFNB business account zvekare on top of that kapackage kadiki diki enda umboende kwaari anotokuitira ari kwaari uri kwauri zvekuswera uchivharira unzwa na bank account nemumwe munhu muSouth Africa zviya dzava nyaya dzekudhara. Owen ari kupedza masports maopportunities amuri kuchemera muchiti muri kudawo madhiri mahombe anokwanisa ngomaita kana une registered company yako neFNB business account, in fact ne business account, but particularly on this one FNB business account ndo the best. Saka ndosaka Owen achingotamba nechi ne the best of the bestest, because Owen is the best, better than the rest. Saka batai Owen anokuitira masports acho. Zvamanje chimbonzwa ikamumbunzwa nyaya iri panapa nai macomrade. Muri kuionawo seiko iyi nyaya iyi macomrade? Icho mota dzavari kunzi vakabaziva namandizvideti chinhu chakachipa kutenga chikana munhu. Nyika yakanaka mota chinhu chakachipa kutenga. Matomatisi uya muno muSouth Africa muona kuti maDG6 chero imbwa neDG6 chero imbwa neFord Range. As long you know how to stand up and help yourself to work to make money. Unosimukirwa makabeji muno muSouth Africa DG6 Toyota Fortuner DG6 Baki, it's a tamati. Truck is a tamati. Tractor is a tamati. Scooter bascule. Scooter ajia ibara kana basco. Scooter Zanupf usambofa wakada kuinda mberi kwavo chero ukaona kuti iwe unogona kuita ichi, because chavasingadi munhu unovatungamirira munhu unongwara kudarika iwe vanokuuraya. Uye imandizvidza mutama ndikapuwa poison ari mujero batama wedza uye imandizvidza wenyu unopuwa poison ari mujero. Anopiwa poison ari mujere. Ada manzo endiri kukuudza ipano. Muchazotenda kuti amuchinzwa varevetsi. Ndabvunza kuti vana Joshua magamba tongogara vakaurawa nani nana muchinguri neZanupf. Joshua ngomona namuchinguri neZanupf. Ose malidha ese vezanila Zipra wati MTC nathi tiri pana chami chavageza nyoka yemabhunu. Zanupf they are
are plotting to be against those people because they don't want to come out of the power. They don't want to come out of the power. Now, you don't, Manje, he don't know about Zimbabwe, the registered, it's a private company in China and Russia. Now, if you chase away the Chinese and the Russian, that is the powerhouse of the Zimbabwe. That is the powerhouse people of Zimbabwe to defend Zimbabwe. What I'm speaking now is true. That's why Chinese, you can see it everywhere. They are doing what they want to do. To dig, to mining illegal and legal in Zimbabwe. Illegal and legal in Zimbabwe to mining. They don't speak nothing. Because it's my ancestors, I'm Zanupf, my Chinese, the Russian, the South Korea, the Japanese. They are different, those people. But kana mukasaziva first David mamiriadzo unogona kuti maBangladesh namaPakistan namaEthiopia vanobva kunyika imwe but vakatosiyana asi vane first dzakada kundofanana. Tarirai kuRwanda nevanhu vokukenya first dzavo dzakada kundofanana. Kungotarira kuti vekuUganda nevekuDRC first dzavo dzakada kundofanana nedzekuMalawi. Saka woti mama Malawi. That is not everyone, that's a Chinese. They have some different countries they are mining in Zimbabwe. But they are Chinese, they are very bad to Zimbabwe and country in Zimbabwe in economy. They are very bad. Zimbabwe is registered as a private company to China and Russia. You can hear someone, you can say, hey, we are never colonizing again in Zimbabwe. But you don't know, already are colonizing. We'll be colonizing with the Russian and the Chinese, and Japanese, and South Korean.